What it do, what it do. So this one hanzi Unodhakwa Nei, Poptain and Silent Killer. Waiziva song iyi, handina zvakanyanya zvekutaura, but ini I had to press play on it because of Silent Killer. Ngwere, ngwere mahwani. We unotozira wega kuti ngwere iwe, ngwere yakanyanya, ngwere, ngwere ndemu, waiziva. Saka hanzi Unodhakwa Nei, it's a party track. Iyi ndeyekuridza muchifara, nothing else. Hapana paunozomboiridza pamwe uchida kufunga something productivity amaya, hazvife zvakadaro. Asi ngwere ukaisa pasong yako, it means oni ichatongokupedzera, inokutsikirira. Waizva sei zvakaitika pangoma iyi? Ndiye akairova maminutes akawandisisa, ende aitotaura, ndiye ainakidza futi. Zviri naniwo zvesong iyi, zveZimdancehall zviri bo, iri nani, inogona kungorira zvamamanje ka, because it just dropped, waiziva. But later on, as time goes on, ha, zvinenge zvatoenda, song inenge isisipo, yatodisappear paplaylist rako. Tell me, what do you think of this collaboration down below?